Hello? Hi? Who is this calling me with an African number? Hello? Kule mani boere, ndoipikwa mnenge mchitiitirai, dzungu ndori nei, wamuri kutora naye nechirungu hapa ndiani? Oh my God. Chikombera. Ndiwere. Uri kudeko sha? I'm busy here. Kule mani, haikuoneka ni kuganza sina kana basa resa pamazvinzwaka. Bundu rangu uri kutopera muchita mastera asina kana basa ekurwara njere. Chifoni naibheki kane kuti handisisina bundu mfoni. No mayazo, usakate sha. Ngatitaureka. Then kana yazokata I will do a transfer handiti. Ndoziya kuti mari ndiyo yaunoda muzukuru. Wangu, zvekuti muzukuru izikazvi. Haisi yangova ani necessary drama here. Boka, handiti ndiwo hanzvadzi yamai vangu here. Uri chigotwe katakaenda. Yezve, izvozvo zvagara zvinotozikanwa sha. Uri chimuzukuru changu iwewe, chimwana chasistrani. Anyway, how's Africa sha? Hey, I miss kungotaura shona sezvatiri kuita izvi. Sha, kuno kuAustralia ka. Hawane kana one munhu anotaura shona. I think ndakatoguma kutaura shona, if I'm not mistaken ka. Must be 9 years ago. Putseke mani regi. Munhu akaenda nescholarship kuAustralia uko last year but one wauda kudhipisa asina basa. Uri sekuru mufanewe regi. But takazvarwa gore rimwe cheteka. Anditi ana gogasi vaisamire here kukavira bhora mberi. Tony Chikombera. That's my mother we are talking about. So, kwakanaka here kwandafonerwa nemunhu wekuAfrica uko. Ini zvangu ini. These African people. Get away mani iwewe. Nyatsotereresa kamufanha kule mani. Sister yako amaikurungaika. Yakangogemuka kanezuro saka zvino hazvina kana kutombomira musha. Iwe. Are you normal? Wakakwana here mwana wasitembeni. Saka uri busy kukreka majokes panapa usingatauri kuti pane situation iripo. What happened? Yatongozvambuka kaJerman. Ndatoisiya pakliniki apo but madoctors ka ari kutoti hameno. Hatisi kutomboziya kuti oxygen boy here kana kuti kudhara zvaendwa. Oh my God. Ndoita sei kwenini? Iwewe mfanewewoka. Ndikasangana newe ndiri kuda kumbokuputitsa wanzwaka. Unofona urega kundiudza crucial information yakadaro iyoyoyo. My only living sister is in the hospital. Eish. Okay. Rega ndiite plan ka. I think ndakutofanira kuya ikoko kuAfrica. Iwe. Kuya kuAfrica kuita sei kwacho? Programu yese iri muoko mangu kunoku ndindakatoibata waiziya. Saka iwe chingoti kavara kutumira bundu rachonaka. Tione kuti tingarapise ninezi here. Saka imikule mani ngoisai marika pa Western Union apo maiziya. Ndakatongonyundura bundu ndakanyorapisa ninezi. Iwe, shut up. Uri muzukuru, haupindire panyaya dzekumba kwedu, wanzwa? Just make sure kuti vari ball. Izvezvizvika, ndakutoboka the next available flight ndiuye ikokoko. I will try kutaura neAustralian government ka, ndione kuti havana mafanzi avangandipe here. Pangoitawo lucky kuti mwana waPrime Minister weAustralia ka is a good friend of mine. Iwe regi, ndatiisa bundu kandirapise momsi. Usakanganwe kakuisa nelogistics, because pakufamba pakapa, murwere anenge achidaka zvimabhanana takaenda. Hello kule. Sekuru regi. Yakata foni wai ishi. Kupamba kauku. Asi tsano, muedzo rudziwa muri kuda kundiitira panapa uyu. Ndakatozobva kumba kwangu uko nezuro kuya panapa kuzofonera ambulance kuti amai kurungai vaendeswe kuchipatara. Munhu uyu mukadzi wenyu tsano. Izvozvo ndoziya but handabvira kana ndambozvipikisa. Saka chirudzii chamakandiitira nezuro ichochocho? Mukunditaurira kuti nezera renyu iro riri munhu ane bhucha makashaya $30 ekufanwa aya ambulance. Hamusi munojairira vanhu here mimi? Tsano sekutaura kwandaitaka ndamirira kuti mimi muuya nditi sizvo muri michi baba wemunhu uyu. Then toita plan imi macho nachi muripo tiri pamwe chete. Okay, let's hope zvamuri kutaura izvozvo zvomuri kurevesa. Nekuti kana makasiya hanzvadzi yangu ichidonha panapa after mamuitira utsinyika, pari kuzvarwa mwana asina vhudzi panapa. Manzwa? Hanzu dzagabhurini dzikaidzi ndichadzitora ndombodzisa parutivi nekuti zvekuwirirana zvacho zvinenge zvanetsa. Tiri kunzwanana here tsano? Tsano. Naye zvato zvekuchizidzirana here. Aiwa, kungoonesanawo kababa kurungai. Kana manga makusamuda ka nekuti anga akuhurirai, dai makagara maramba zvenyu from the onset pane kunotora munhu ka motanga kumubata rafu kudai so. Handiti achamuka violin uyu, achataura kuti chii chakanyatsoitika. This fera. Ininika zvamakutarika inini handachazvizivewo inini. Saka imimi right, manga mati kudii, way forward ndeipi. Apa kapo, tiri kutongoda kuti vavadischarge kamangwana. Vodzoka pano pamba pako iwewe mukwasha, ende haurambe kana ka1. Tichazoita way forward tichibva ipapo. Ibate makadaro ipapo tsano. What are you trying to happen here? So murikuedza kureva kuti mimi kamudhara kekamutoka kai kasinganatogone shona
kari kuya zogara mubig house yangu izvi chikoneso muno ndo mavari kutosvikogara sekuru Ingilbert, ende aurambe mukwasha. Usadeka kuti nditange kutaura nyaya yako iye yausati waripa. Wakadanana nemukadzi wangu inini maibridge mayagore riyeri semhuri tikanyarara. Hakusi kupusaka, nyaya dzako takadziisa mufiriji. Life is not fair. Ngakauye kwacho. Asi unofunga kuti ndanga ndichikukumbira kani naye mukwasha. Apa kapa ndanga ndichitongokuudzawo hangu kuti sekuru Ingilbert vari kuuya pano. Mwari wangu mundiregererewo, kuda kwandinoita doro kana chiri chitadzo, asi handituke munhu inini changu kudhakwa chete. Ndikatadzirwa handimirire kunzi sori, ndikangorova chibhodhoro ndikadhakwa nehope, ndichimuka hasha dzotoenda. Ndizvozvo. Iwewe dhiraivha musoro unenge kakanda kukwakadhewo, tsika chokumusuwo wazwa, haikono nditirauma panapa ndabhadhara mari yangu. Nyangwa wakanyarara, nyangwa wakatodini, ndirume basa nazvo baini. Wafana munoti makaboya mabasa ekudhiraivha munobva matozvona nenge heavy made in life. Chii kwasina idzunguri. Anyway, nyongono yako ishamwari yangu. Haro, ndiani uyu? Chikombera. Yesaya Kuleman makasimba here. Bho here pampinyu wasvotokapa. Muri kuwina here kule. Tetekera ndikunyepe chikombera. Ini ndiri sekuru wako bawazwa. Ndiri sekuru wanyoko wako. Kura kuti kanochiona inini unofana kuti makasimba chere sekuru wasekuru wangu. Nokuti sekuru wako Sibhine Jwanidedza inini kuti asekuru. Wapaona manje. Bho Kuleman waKuleman. Zviriko izvozvo. Wagwani kuonhasi network iri kubatika kwampinyu wasvotoka uku. Iwe, nyongono yako ichikombera wazwaka. Ndobva kwampinyu wasvotoka bainini. Ndobva kwamutoko. Network iri kuona ichita iri kuita noti ndiri moto yakobwe. Wandasangana naye achiuya kuno kuHarare. Hawagonetsa fani muzukuru wazukuru wangu. Asi baba wabridge mai wakanga wandinyepa nozuro. Saka ndiyo nawe ndi kutofambira kuuya kuHarare ikweyo. Saka bho, inzwai kamutungamiriri. Urongwa huripoka, asi pari kushota gwalangwa mbichana kuti tirapise kamuchembere uyu. Saka kana zvichiitaka, ndokupai ekokeshi nhamba yangu kamuisa gwalangwa mbichana. Tofambisa kaurongwa kunoku nekuti mwana wahanzvadzi yenyu uyu angafe. Zvakutaura ndikuzvizwa chombanje. Asi manje dambudziko ripo ndorokuti nini mari ndiribe. Asi ndatengesa pamapuno yangu ndofunga ndopinda svondo rinouya iri. Plus makofini yangu yandogadzirai mazuva ano yari kutengewa. Saka muri kureva kuti hamuna bundi ipapo. Izvi zvakangofanana izvi. Madi zvenyu kamagara ikoko Germany mozongoya zvenyu masini acho abho. Hakonondinyepa zvokuita bayo, ndiri mwana wako bawazwa. Nyongono yako iyi. Ndiri kuya kuHarare ikweyo ndogona kupunzumura wakadaita zvokutamba neni. Aiwa Kuleman, hatisi kurwa. Zvamataura ndazvinzwa bho futi. Saka ndokudhabhurai kamapindira. Zvese zvokutaura ndizvozvo. Nozvese zvochazofunga kutaura futi zvese zviri correct. Korege uyu mufanira kusomariya unombozama kumubata here pamwe anaro kamubunduro. Too much information murimi wemadomasi. Bye. Upenyu inava Yebenzi, unowana zvese. Inava Yebenzi, gamuchira zvese. Zvinovava zvinotapira, unowana zvese. PSTV, Sibhine hanzi ane pipi.